kuzichanga andiwa upenyu wanaishuira kane kudao kupewa nekuvumira andina kumakumbirao mandandingao andina kuzichangirao kakaida kuchikoro ndichitinanzauka zvine musoro pasiyana soro itororo udzirongororo akanazokaima ndiri muchitorongo ndatenderwa usiri wangu mutombo chakwanatora ndimomotera pamungo ndaaleomera ndichisina chishongo ndiwo upenyu hwandaisa kupema nekukumbira makambirao andina kumakumbirao andina kuzitsvakirao gaemandichenuraishe pandakabva zvinonditerera zvisuduruke topirana madera zviponiremera pamuakure zvinouya zvinotivana mberiyo tiri panima zvedu tichishanda vanoongera tiogereiwo zvinotipa manyawi tichishanda. Thank you. There's more. Itendere kuti pamusoro kuna mai guru wangu amai Mary ndinonzwa kufara nezuva ranhasi. This is a success. Taingoshuwira mwoyo ndichoti Mwari naye vangoita kuitirai zvakanaka. Ndinofara kuve part of this beautiful project rakaitwa